Pamusoro hombarume, pamusoro wedzinza newerudzi. Ehe, hatigoni pamwere yenyu, asi tinorayira kamakwara nematare akaturwa paropa rake. Wopemberutswa kasebeni. Nhasi uchanzi waba, mangwana anhonga icho, mangwana amberereka, mangwana afamba nenyika, mangwana amuka ari kuchema, mangwana amuka ari kumasapurika, nhasi amuka ari papo, asi kuri kuda kwehondoka yakaturwa paari. Uya tione mukati medare. Rekaira tione hombarume. Chiraira kamakona nevazinza. Uya. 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 Reta! Raira hondo yako iyo. Munoshandisireiko mwana uyu? Munomushandisireiko? Johnny mamubata tete John John. Ha? Imwe taurisani zvemukuita he. Mabva mapera mweya here makhala penepa pari kupitsa here? Ha? Taurisa taurisa wazvibve. Pari kupisa ka? Wazvibva muchembere ari kutaura kuti pari kupitsa kuri kutonhora abve pari kupitsa. Ishuwa haundo akari baba ukakharapa une turi kumusha uko tinenge zvaikupitsa pitsa so zvichida kutubuka. Imi makagara mese kudai so mukomana wangu ari kuti nditaure nemwana uyu. Uyu munhu uyu ndiani wenyu uyu uyu? Mwana wani? Mwana wemukorore wababa mukuru. Mwana wemukoma wangu ndiye akabara uyu. Saka ini muzukuru kwandiri. Mwana wemukoma wangu ndiye akabara uyu. Saka imimi maona zvakakodzera kuti ndoriite para remusha iri. Aiwaka, ndiri kubvunzwa nemukomana wangu ka. Ndaona mutoro wakaremera mwana uyu. Uri kuzwako. Handikuziwi mese makagara kudai asi ndanzi tanga kutaura nevanhu ava pamusoro pemwana upi uyu. Wabvunze kuti maona zvakakodzera here kuti uyu ndiye wotakura hondo dzedzinza. Toita chikorobho here chemusha? Namuchemberi ndiye akakodzera kudaro. Batsiraiwo vanotambudzika. Batsiraiwo vasina vamiriri. Batsiraiwo vanotambudzika. Batsiraiwo vanoshaya. Batsiraiwo vasina kufanira. Nyangwe vasina kufanira paganda, asi mweya unoraramapo ndewamunyatene. Sadaro. Hatizivi tatouyawo kufundiswa. Tapiwa mwana uyu akatakura dare hombe pamusoro peupenyu hwake. Ndinonyepa. Ndiani unogara nemwana uyu? Tapiwa mwana uyu akatakura dare pamusoro peupenyu hwake. Maedza kupfugama kudhonza dare iri kuti muri kunde kuchipostorika, asi hondo iri apa iramba kukundika. Iri kuti ikashandwa nhasi yoita mazuva matatu, rechi 4 yadzoka. Moshanda wedza matatu, rechi 4 yadzoka. Asi ndiri kunzi pamwana uyu pari kuita mhepo iri kubuda ita seinokana ichitaura. Ndikunyepa? Ndikunyepa? Ndiani wako? Pane mhepo iri kusanganika nayo pamwana uyu. Mwana baba wati kwanzi hatizviziva. Tatouya nhasi kutanga kufamba. Ndichiona mwana uyu ari kunamatiwa mumativi mana. Hondo ichishupa. Asi mimi muri kuti kwanzi ndosaka tafamba. Tikuirera. Muri kutaura here kuti imi hamusumboziva dare remwana uyu? Hamusati marinzwa, muda kutanga kunzwa inini. Mai, ndinonyepa here kuti pamusoro pemwana uyu pane mhepo iri kunetsa apa? Isisu hatisati tambofamba naye. Totanga kufamba. Imi mwana baba hamusati maiona apa? Tinongoona zvingoita zvakanaka. Takati regai tifambe naye. Wana baba. Nhau yakatanga mwana achinamatirwa uyu. Ichidudza unhu hwayo mhepo iyi. Tikuwirirana. Asi nhasi panapa muri kuti tofamba kuti tione kuti chii. Mai, ndonyepa here kuti mwana achinyengeterwa pane zviri kuitika pamusoro peupenyu hwake? Makamutakudza ka, makamuremedza ka. Ndosaka ndati maona zvakakodzera kuti tiite chikorobho here? Kuraita zvina mhosva. Ndimi wedzinza, ndimi werudzi, ndimi makocheka wekwenyu, itai henyu. Asi Mwari wari kudenga wane mubvunzo yedu. Ndopfugama. Pfugama ipapo. Pamusoro wembarume, pamusoro wedzinza newerudzi. Ehe, hatigoni pamwere yenyu, asi tinorayira kamakwara nematare akaturwa paropa rake. Wopemberuswa kasebeni. Nhasi uchanzwa ba, mangwana anhonga icho, mangwana amberereka, mangwana afamba nenyika, mangwana amuka ari kuchema, mangwana amuka ari kumasapurika, nhasi amuka ari papo, asi kuri kuda kwehondoka yakaturwa pari. Uya tione mukati medare. Rekaira tione hombarume. Chiraira kamakona nevazinza. Uya, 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 uya. Eta! Raira hondo yako iyo. Munoshandisireiko mwana uyu? Munomushandisireiko? Idhongi akatadzei? Raira hondo iyo. Mamba tione hombarume. Mamba tione padare. Raira tione padare. Tekaira tione nyamudzurura. Tekaira tione nguva yakwana. Tekaira tione shiri ngoma. Sunungura akatione matare. Sunungura akatione matare. Sunungura akavadzinza vari pano. Vanoichemera kamudare. Famba. Izvi. Hey! Shirai rakamakona nerudzi rwawo. Rairaka miti yakakambwa mukati memusha. Rairaka mashawi. Rairaka wane mapere. Raira makona tiende. Wabatwa tekaira toni. Tekaira toni. Tekaira toni. Famba nyamusurura. Raira makungwa yambukwe. Famba, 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 famba. Wakaturika hondo paro parisirirawo. Rairaka masisi nemashawi yawo. Chirairaka zvikwambo zvitekaire tione nguva yakwana. Worairaka mapere nguva yakwana. Raira hondo dzose dzitekaire panyika. Uya utaure nyaya yako. Taura zvawakaitwa paropa iri. Taura zvawakaitwa paropa iri. Taura zvawakaitwa pamwana uyo. Wafamba weropa newedzinza. Uya, uya, unodeiko paropa iroro? Uri kudei? Unodeiko paropa iroro? Kambaira Tony, unodeiko? Eh? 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 Sunungura mapfundo akabatwa. Nombo nembiya dzese. Chikwira pamusoro padzo. Haana mhosva mwana uyu. Iye wakagadzwa ipapo. Wakagadzwa. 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 Zvakanaka. Vana baba, mwana wenyu ane mhepo iri pamusoro peupenyu hwake. Asaita mhepo iri pamusoro peupenyu hwake. Inyaya yafanira kugadziswa muri pamwe chete semhuri kana kuti sedzinza. Ndizvo ka? Asi mauya henyu panapa. Hamuna kukwana, kune dzimwe nyanya nenhubu dziri kuramba kuuya kuswedera panhau iyi. Mauya henyu mega imimi muri kukakatana kuti dai tasvika tinzwe matare aya. Asi pane nhubu dziri kudhonzana panapa dzisiri kubuda pachena pamusoro peupenyu. Uyu munhu uyu une bvuri rake so pamusoro peupenyu hwake. Mazwa here? Zvaanoita handizvo zvaanofanira kunge achiita. Anoitiswa nebvuri riri paropa rake. Uyu munhu ari apo anoshandiswa zvekuti zvinotobuda pachena kunyatsa kuona zviri kuita mwana uyu ka. Handizvo, pamwe pacho pamunotomubvunza munoona kutokanuka kuita kunge munhu ari kumuka mumagumbeza kuti mati ndaita sei, handisozviziva kuti iwe chinhu chauri kuita here iwe. Obva atiziva. Ndikunyepa here? Handizvo here zvaanoita? Iyi nyaya iri apa iyi unotsvaka zai remhowani togurunura nyaya iyi apa pairi apa apa hawasunzwa kurwadza kwayo ba. Asi warume chada kuti ndikutaurirei, musha wenyu une nyaya. Kana zvichibvira wachitenda warume avo, ngawadaidze chiremba atekaira uye kotsika pamusha uri kuchengetwa mwana uyu, orayira hondo iri pamwana uyu kuti isimuke. Yasimuka tochitangira papi? Ipapo. Nekuti mune utsotsi hwekuti vamwe wenyu wari kufungidzira kuti nhombo nembiya idzi ndo dzinovachengeta. Dare riri pamwana uyu haana kuberekwa akadaro, asi dare rakabatwa vanhu vari kugadzira bhandi reupfumi, kwakutora zviro zvavo kwakuya koti zhupa mwana. Mwana haana kuberekwa akadai. Ndarama mazuva ero vasharuka, mwana haana kuberekwa akadai bakwete. Kwazviri kutoenda nekukura kwari kutoita, zviri kutoenda kuita wese, hazvisi kudzoka, asi zviri kutoenda konyangara nekuti zvakuti nguva yangu yekuti ndiitewo mabasa yakwana. Imimiwo muri kutiwo nguva yake yekuti muonewo mukwambo yakwana. Ukamusiya akadai hapana mukwambo wamunoona. Saka chiripo ngechekuti chinofanira kuputitswa mumusha kuti chibude pai. Chii chiri pamwana uyu? Pane urombwa pamwe chete nemhepo yengozi zvakatorwa pamusoro pemwana uyu nemashavi ekumuka aturikidzwa futi papi papa bhande nebhuru pamutoro waapa. Asi ndiri kunzi kanditaure nemika, bhande riri kunzi raana baba racho. Ndiri kuvhura maoko avo kudai so. Pane vamwe vane maoko ane madhaka nevamwe vane maoko akatsvuka ropa, asi panapa hamuna kukwana, wamwe hawapo. Zvino ndinoipendera sei nhaiwe semukadzi? Ndinoipendera kuti Peter ndiye ane nyaya, iye Peter asiripo baba napa. Ko mukaotemana kumba? Ah, baba anotanga basa nyamusi basvi. Ah, imi magara musiri umutsana ba. Muona zotanga kubatana ipapo. Muri kuti mukomana wangu anonditaurira sikireti yamuriitira nomba kwenyu ba. Kutsikirana mutsikirani zvandi muri nyepera kusangana nemusi wenhamo. Muipedza kupfutsira munhu pepe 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 pepe. Kana kugara pasi hapana ba, ndizvo muita nomba kwenyu. Mukatombopumhana mimbochisana nekwana sabhuku. Pena pacho mimbokungirana zvibhakera kuda kudhaburana. Zvese zviri kutaurwa panapa ndonyepa here zvandikutaura? Saka nhasi mukati hatitemani ba sei sei? Ndati uKristo mumba menyu hamunaba. Jesu amuri kuti muna Mwari, hamuna Mwari ba, muna Satani. Nokuti dai muina Jesu maiziva kurwadza kwemunhu mupenyu anofema, maiisa musoro pamwe pamwana uyu. Zviri pachena chinonzi uroyi haudi kuswera kushoperwa kunetsa ba, unooneka nezviito zvaunoita pakazara buwa revanhu so. Mwana watinofanira kunzwira tsitsi iwewe neni chiremba neuyu newakagara vanotomunzwira tsitsi kupfuura imimi wabereki wacho. Asi imi muri kutiza. Saka utsvene huri papi? Imi mamuda kuti agare kumurume iye aine mhepo yemurume yakaiswa paari, muda kuti varume wangani wagare pahanzvadzi yenyu. Ndakuudzai kuti mune nyaya ngani? 2 mune nhau yengozi iri mumusha. 3 yechipiri yacho mune urombo hwakabatwa vanhu vada kunyepera kuti tipfume nekugadzira tumatanga nekumusha. Wazwa? Ndo nyaya dzaakunetsa. Dzinza renyu bvaranzi harifaniri kuromba. Anditi imi bvamakoromora bvamahwanda nekuchechi vamaimba stereki hosana kuita utsvene kumhanya negemenzi. Jesu anogara pane munhu asingamutsani. Mukoma wako atiza pano munomutsana kumba imi. Wamuruti baba atiza pano ari kutaurwa nemukomana wangu uyu. Ndati munomutsana here kumba? Saka Jesu wacho ari papi? Iwe pindura iwe, Kristu wacho ari papi? Wamuruti kwanzi habvi Kristu anoita kuti itani rudo, ndirwere rudo rwamuri kuitirana. Muri kunamata kuti ngazviende kuna Maria, ngazviende pana Chipo. Ndiwo Kristu here? Hapana kana nyaya kana mhosva iri apa, munorambirwa mutadzi yachembera so ida kuendepi? Asi makagara mazudzwa kunzi wachadzokera wese paumba. Kutotanga kudzokera gadzirirani wari kuuya vamwe. Wamwe wakauya wanga wambosalira mbichana. Wari kuuya musati madiba. Zvikapedza kuwakunda imimiwo maakuramba wakadzi. Hakuna unofanira kugara nemukadzi ba. Mune pfukwa iri mumisha. Pfukwa. Mati muri maKristu imimi muchituka wabereki muchipumha wabereki kuti muri waroyi mopedza moti muri waKristu. Dii iwe uKristu uri papi? Ndianani wakwa? Iwe ndiwe tete. Kana wachipumha wana mai wenyu kuti varoyi. Vasingagadzirisi uroyi hwacho ba uKristu uri papi? Mutembere wenyu ari kupfuka. Uripi mutembere? Mutembere wenyu ari kupumwa kai? Neiwomana, neiwomana, uneumo. Ari kupumwa. Wakushaudaira? Handisi kushaudaira. Ndakubvondora ka. Aiwa hakana. Mai wako ari kupumwa. Mukomana wangu ari kundiudza kuti mai vako vane bundu ravanaro pai pamoyo. Vari kuchema kuti dai Mwari manditora. Asi berekanei ndichiripo. Kana ndarara ndanyarara mabonera ini. Ari kupumwa mai wenyu. Igumba here? Mese makaudzwa, mese munozviziva. Munorora ndonyepa. Mutembere anogara kudii misodzi? Nhasi unoyi ndiye zvaari kutorwa achiuya kotungamidzwa pane upi pane uyu zvikadzi ndiye anoziva dhiri kutaura kwenyu wabarwe. Imi kana iwe uroyi hwacho. Vati wana wangu ngawasarorwe ba. Woni ngatimbotaure. Wana wangu ngawasarorwe ba. Wazukuru ngawasarorwe ba futi. Kaindi nyeye uroyi hwacho. Imimi muri kumbogona unongedza mai. Imimi wacho makachena here? Imbwa inodanana nembwa. Ishona hombe yandakutaurirai. Ehe, muchamutukirira henyu. Asi muzvizive kuti pamuri kugombora mutembere imimi wacho hamuri kumbobudirirawo ba. Nekuti misikanzwi yemusha wenyu ndaiona. Mazwa here? Saka musena hapana baba. Hapachina kupona cheiwovha. Nyaya iripo wachembere wenyu apa imimi apa chinemba mumusha tii totangira papi ipapo nekuti iyemi wacho muri kuhwandawo futi nekuti mai ndiye muroyi imimi wacho musiri watsvenewo ba ngendaa nhombo dzenyu pamikowa zamadzibaba Stebhi nejiya zawini Maikoro sekwamugodhi Dzezayoja, dzetopia, dzeangirikeni, dzasekuru nerwande, dzawani wetse pingirishi mukowa wani. Nepachapinda gonzo kitsi tichapadzivirepi apa. Taura itizwe. Zvino iwo muchakaindinyiwo unoita musangano wen'anga. Muchapiwa zina mhiko dzingopfutsirwa nemagaro vanhu vari pesi. Muipiwa zvesina wivhi musabude pane moto panze usiku. Uyu fanike kuti musabude pane moto panze usiku ndiwo waitaurwa zvepamukowa wamai wenyu. Warora waisvika wakanzi musazobude pane moto panyi. Paka pane tuhariwe twatune. Masoko. Panga paine tuhari twatulimo nemidandato yanga iripo. Kuti muzopiwe muko wekunzi musabude pane moto panze usiku. Hauna kungouya kubva mubhaibheri ba. Wakauya kubva kunge kuburikidza mekunge mashandwa magadzirwa zvamagadzirwa. Muri matsotsi futi imimi. N'anga yakabatsira ikasiya isa miko mikuru iyi makati ndichazokupa mukadzi. Mukadzi uyu anga azoende hapana. Kubva mavharirwa njambu yenyu yanga iri kunetsa kubva kuvabereki wenyu yengozi yamakapara munguva yehondo. Hona po. Utengesika wamakaita kamunguva yehondo maukanganwa. Makanganwa here basa rakabatwa munguva yehondo? Ndiwo kadare rakatanga kusunga wakunda 1-1. Hakuna unoenda kumurume. Inoenda Harare yodzoka mangwana iHarare yodzoka mangwana iHarare yodzoka. Kusvikira zvizukuru aiwa yatimu yebhora mumusha. Zvikabata kuda kurowana hanzvadzi nehanzvadzi mukowamo ibata mukuru ndidzembune. Ndiri kunyepa? Aiwa kako direct. Direct. Asimudza musoro ndeuyu mukati memusha. Asi asimudza musoro manje. Wabva wazonyangadza nekuenda kopumawo zvemaisha manje. Apo wanyangadza ushamwa. Haasi kuramba mambo Mutasa. Ari kutenda kuti ndakapumha mai shuwa. Ndiri kuti maiyo yinyi iri kuitika muwana wangu. Adi aramba here vabereki? Abvumaka. Kuti akapumhaka. Maika. Aiwa tete angarundirambira panapa asi uda kududza ba kuti takapumha mai kumba. Manji kabuduke mbira munako. Kari kumusana tete. Ndakapumha mbuya here mai here. Ani? Iwewe hauna maika. Asi iwe ndiwe unodiwa kai. Imai. Eh. Handizivi. Iwe ndiwe unodiwa zvendiri kuudza wani. Alright yewe. Iwe iwe ndiwe unodiwa unoudzwa kari patsi pepatsi apa namai. Ndiri kunyepa here? Kana ndiri kunyepa taura kuti chiremba. Uri kunyepa ndidzokere futi barwe. Aiwa handima hamusi kunyepa. Bandikandoti vari kukurukurawo kuti mukunda wangu wasvika. Handisi kunyepa, hamusi kunyepa. Rochibondora. Rochibondora chete. Asi mai wakasiya umba inopiwa ani? Ndikubvunza wakaiwe mukunda. Mama wakasiya umba inopiwa ani? Vana vakomana. Vana vakomana. Kwakasiya zvizambiya zvinopiwa ani? Aira, ngatifambe. Tingopiwa isusu. Eh? Tingopiwa isusu. Kwakasiya mabhasikiti anopiwa ani? Airai, hatisinomira panzira. Anoenda kumba kwavo. Anoendesa kupi? Kumba kwavo. Ja. Aho, vaendesa ichocho. Izvo makapumhana miendesa kumba kwacho chichemo chekuti ndapumwawo kumba kwacho wakatambira here? Wakatambira here? Izvo makati tikuenda komangara kumba kwedu. Hanzvadzi dzacho dziri kutodududzawo kutotyawo futi kuti aiwa iyi. Ichirwa mhanda iri gomo rewamutasa iri ari kuimba. Aiwa mune zvinhu zvenyu. Hakungouyiba kumba kwenyu mudha. Mune zvinhu zvenyu. Handingakuhwandiba zvi. Ndati munenyi bambo. Ehe. Chichona hombe yanenda taura. Zvimwe zvacho zvechudaidzira pakazara chinyi wanhu ba. Tinongondofukidzira fukidzira ngendawa mwazomwi mvura baba mumba penyu. Tinongondoti mune zvinhu zvenyu. Tete mune upfumi kumba uku. Hamuzivi ba. Machira anga ari pamba akaendepi? Handizivi ba ini. Amai vakarasa. Machira anga ari paumba akaendepi? Asi machira aya kana wedzinza rekwawo awanonge wakamiririra ba machira aya. Machira aya anga akatsvagwa nadhiya nadhiya wari wairi. Ndokutsvaka machira awo mukati menyi memusha. Ndokunge mukomana aimiririrawo zveshuwa zvaiita mhai. Asi mukomana haana kunge achizogona kusimudza musoro base gwaimani. Asi aingoramba ari kudai so sekuru weso. Ndonyeba. Yemene mai vakadaro kuti ndakatsvakirwa majira nababa. Ndonyepa here wakomana? Aiwazve hamuchadairika. Makunyarara kai? Makunyarara. Adini ndimauya kodenai. Ndakukudzaika kuti amai vanga vaine machira. Handina kutaura kuti papa nenyaya yetuhari. Uri kunzwa? Paita nyaya yetuhari. Wanzi tunei tunei tunei. Vanati aiwa kakwadi kwadi mamba ngenjera. Tingoda tikuta tetse. Machira ane pasuro dzawo. Pane machira. Kwaitobikirwa tumhamba. Tuipirwa pirwa so. Tuipirwa pirwa so. Saka imwe mamuruti nyoka zvamamurutswera woona minera. Mamuruzinerere nyini. Woye. Muinerere nyimwe muiti gore rino mauraya vanhu 5 paumba. Gore rino yakuri kuuya zvesina. Gore rino yakuri kundouya zvesina. Munochengeta mune inozvinyingochengetwa nyoka. Izvo zviri kutaurwa nevanoziva icho chisungu. Vene kwavhineki bhagi peno. Evo yenyoka ngatise pasaidi. Kwaya mazizi ada kunera vanhu pamikowa yinyi. Simsi yokurokora mhala pakati pemukowa nzicha. Woye. Munoita kunzwa? Muri kutaura zvekuita kunzwa. Ko zvinofamba pamusoro pemba. Mazizi ekumba kwenyu ane nzondo. Go! Sauti yematombo yamunomwaya pamusoro iyo unomwaya paumba pevanhu sauti pamusoro pemarata unomwaya here? Munoda kuti nditaure twakawanda pane vanhu nyika yetseri kukona. Munoda kuzvifumura? Makasimba? Kubva kana makasimba torai chiremba uye murove bhesini paumba penyu. Asi motosimba. Anouya wacho ngange akasimba. Saka nhau yemusikana itodii? Tati torei chiremba uye paumba murove bhesi riri paumba penyu. Andikutaura wani. Na iwe tete. Isho nendola isunzwika. Baba kubva atenga majira ekukumikidza zviri kuna amai. Watora tsvina dzawo waisa kuna ani? Kuna amai. Nhasi anopumwa ndiani? Ndimai. Mai kuda kuti feretete kumba kwavo varamba kutambirwa. Ati uku zvaoma, ati uku zvaoma. Asi anondotaura kuti baba wenyu ndiye adondipa zviro. Baba wenyu aripi? Kana imimi mega pasiri kuti kuchoperwa ba. Imimi mega toda kutaura 1 1 1. Muri kutaura kuti tsoro yanga kutambwa pamba penyu nana baba venyu namai yakachenera. Pasina kuti maprofitwa ba. Ndati tsoro yaitambwa nababa venyu namai venyu pamba yakachena. Iwe taura ti. Taiti waigadzirisa sekuru asi kuti kwaita baba hapana uchaziva kuti totangira papi kana togumira papi. Sekuru ndiye anga rogadzirisa. So right. Saka izvo baba aenda muchikuti ramba mugadzira sekuru. Sekuru achinja here? Aiwa kamusati hatitoziva bazvi. Baba aenda handizvo ba. Mamugadzira sekuru ka. Anditi mukoti kurekera kugadzira kwamaita sekuru nekurekera kupikira pikira muita kuti postori ndipo wapanyanduka musha makundura. Baba wacho akatosiya ati namatai. Namatai ana kuudzai kuti zvinhu zvamuzozvigoniba izvi. Enda henyu kuchechi amuzozvigoniba anosiya kutaurira ba. Inga akataura pachena wani. Saka imimi zvamamurinzi amuzozvigoniba mamuriti zvinyi. Aiwa ndiri kubvunza. Zvamamurinzi zvinhu zvamuzozvigoniba mamuriti mabhazi. Mamuriti mabhazi. Manduwe. Ndiyo mabhazi acho maanawo aya nyamusi aya. Amuridzokera kuvarume. Izvo muri urarwa zvinyi zviri kuurara. Wetete. Ndikubvunza metse. Izvo muri urarwa zvinyi zviri urara vanhu. Amusudairaka. Imi mamusati ba. Chibvunzai muroora wenyu kuti nyaya iyi hairunetsa here mumba make uyo ari apa. Wani? Uyo ing'angazve chirembazve. Hey! Matatu. Hazviiti mitupo 1 2 3 ida kupinda mudare 1 iyo haiiti bazvi. Imi mune wenyu mutupo uyu ane wake mutupo unofanira mutete unodaira uyu wodaira uyu wodaira uyu. Madzinza aya hazviiti. Ngatidzoke panhau yedu. Chiremba. Muri chiremba? Dhokota. Ha? Muda unzwa ichi. Wasunga mutatu muri rutende apa tatekaira tagara pasi apa tasunga dare. Wapembera chiremba, wagara padare rako, muri rutende wako. Imi. Bambo. Aiwa aridza mururu mwanasikana, chokwadi arapasuwa. Aiwa asimuka mashawi, akachena, muri rutende apo. Gaigareto. Gaigareto. Munonyepa. Mweya mutsvene waMwari Iraki chipo. Famba Don. Famba Don. Bambo. Kana muda kuti basa ribatwe rakachena. Tangai magadzirisa hondo iri mumusha. Magadzirisa hondo iri mumusha yamakazvarirwa iyi. Ndokuti rutendero rwebasa ruende mberi. Asi nenharo muchambokakata zvakadaro, asi zviri kuitwa mai ndizvo muchazoguma mati kuitwa. Nokuti mashavi apa ndaaridzira mhururu apa ari kuramba. Ari kunongedzera uko kumachira amaiyo uko kune zvakabatwa mumusha. Asi pakubatwa kwakaitwa zvinhu izvi ka. Zvakaitwa kunge zvakanaka zvakanaka wachiti ndisekuru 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 iwe uri kuziva kuti pasi pesadza pane chii. Tangai machenesa musha baba. Hamuna kure kwamunosvika bamunopumwa. Kutotanga kumurume kwacho kuti muzotodzingirirwe mama akutaurwa zvakaipa. Zvichaguma zvakuti pamuri kusima kuti hariruya handiti panosara pari kumuka mutauro. Apa mukwambo bva ataura kuti mwana wenyu ari kubata zvinotsaurana vakwana. Ndizvo sekuru, ndizvo anditaurira. Enda kumba kwenyu neurapi wako. Wakandiuraya, wakandiroya, Nhasi unoyo ndichidata ndichibata mwamuna wacho ndichiisa apa kuti ndione zviri kuwirirana murume nemukadzi mumba munonyepa imi. Mumbamo maita hohoho, maita majongwe mumbamo. Ndatodzingwa sekuru. Akati iwe uri kuzviziva, iwe uri kuzviziva. Kwai uri kundiroya. Wakandicheka ngebanga rako. Ukataura nyaya yebanga ndakarota banga. Imimi akatambira mudzimu wenyu uri kurapa pamuri ndiani? Ndiye murume wangu. Muri two futi? Eh. Maiyo nemurume wake? Eh. Iwewo nemurume wako? Eh, oh. Asi wangidzinga. Ndaombera iyi. Ameno imi hanzvadzi izvi. Iwe wakatambira namudzimu wari wangani? Wakatengera machira wakarongedzera wari wangani? Eh, tiri two. Nhasi zvaforongonya manje. Paiuya sauti nenkuku wanga uri wari wangani? Vachiguta. Ndizvoka. Aiwa Q chiremba ari kurapa basa wachidya wari wangani? Nhasi zvazoswinya. Kwanzi pfutseke ndaomba kwenu. Batai mukwamba uye mudare. Waramba. Waramba, Waramba. Wakatondidzinga ndatitora midziyo yako. Nhasi watondichinjira kuti wakauya kondimanikidza kutora midziyo yako. Wakatotora Saka tanga wadzokesa midziyo yangu tozofamba. Asi takamuti ngatange tafamba kuti ndamucheka ngebanga. Akatimangarira kafogese. Uye ndiye angopuwa chance yekutaura chete. Ndibva ndatonyimwa ukazvisataurira. Asi imimiwo hamusi kuona, asi imi ndaumbokubvunzai wazukuru. Nyaya yekurapa inotambirwa nevanhu vari two chete, murume nemukadzi here? Muri kurapa nemudzimu wekupi? Mukumba kwangu. Kwamakaberekwa. Zvino mukwamba anoenda kutambira here mashawo ekumukadzi asina kuziviswa natezvara? Ana kutombobvunzwa ba. Ana kutombobvunzwa ba. Watozizwa zvako zvakatonaka. Angada kuti atotaura, Nini pataura iye namurume wacho, iye paada kusimuka wabva azigara pasi. Ada kusimuka wagara pasi. Asi wakatoronga vari wega, isu kuzondozwa kuti mbudzi idzi, maswiti aya, raisi iri, hai, mukadzi wangu akurapa masetifiketi aya, rezinhata nerekuchechi. Saka zvese wabvira warambidzwa, hapana nechambotibufuka, tikarohwa nenyaya. Pasina chendambotsvaka tsanangura. Aiwa, aenda kupi mambo apa? Ina bvimzimbire iyi baba. Muchatodzokera futi kudare, dare ribate mwamuna adzokere vanhu ava, uyu apa uyu apa. Tombobvunza kuti baba anga akamirira uyu achitambidzwa zvinhu zvake zvese ndiani? Hapana basi. Baba uye ndiye ngauye Hapana. apa. Ndiye. Asi nhasi wabvira wandirambira pachena sekuru. Saka muri kuti ina? Kwanditondiseka. Kwakabaya murume. Hatina kupuwa chance yekutaura, tatsikiriwa. Saka mwaona tazouya kuti tichenesewo kuti Zvinorwadza sekuru. Asi ndiyo indifambisa. Nokuti hatina kupuwa mukana wekuti iye ndiye andopuwa mukana wekuti abva atoombererwa. Zvese zvekunyepa zvaanga ari kutaura zvisina kubvira zvamboitika. Zvese zvekunyepa. Ndakabaiwa panapa Zvazviri ngebanga zvekunyepa. nditori guwa. Kuti ndakamubaya. Banga ravo ravakatora wega. Mudzimu wedu akatotambira akatowakira imba inozi sejari achitoya akatotenga motikari. Motikari ndiyo yakuclaima kuti motikari yangu idzokeserei motikari nekuti mukadzi wakatora motikari. Asi wakandidzinga Dare kuti robva enda rati umbokwakorongera ashiwa zvinhu iwe zvako watopara zvebanga. mhosva kwanzi it's a criminal case because matora apa ndiye akati zvinhu zvako zvese zviya zvawakashanda nebanga rako Tora. takura uende kumba kwako. Obva ati haya motikari yekurongedza zvinhu zviya zviya kuti motikari ndiyo Ndikatoita inobhadhara. Enda nezvinhu matrip zvako zviya. matatu. Asi nhasi wapidimuka wati kwanzi ndatorerwa zvinhu zvangu inini padare. Dare robva ratoti ashiwa zvinhu zvatorwa. Zvikazi vari kuuya vari gurupu kumba kwangu. Saka ndabvira ushingira yedu kuuya panapa sekuru. Ndindabvira kuti ngatiuye pano. Noti inini handina chandakaita kwaari basekuru. Kana chiripo hanza dzangu ndidzo dzichabvira kunditsanangura kuti ndakaromba ndikamuuraya ndikadini. Pachena wanyatsouzwa. Vapuhwo mukana. Aenda kupi kwamupurisa wamama? Mvura yako nditsvinyira asi ndiyo indifambisa sekuru. Hatina kumbopuhwa kana chance yekutaura kana. Kwauti enda umba kwako ngokuti Kumangara kafo. urapa mumba Baba mwangu Bisoni. Tarwadziwa. Iyo zvinhu zviri kutopembera kuti ndatowina. Asi ndiye akatambira mudzimu mumbamo. Mudzimu wekumba kwedu isi kutambira kumba kwake. Akatouya nekotenda kuti tizoziva kuti mwana ari kurapwa. Uya nembudzi nemagosari kuti handauya kokutenda. Asi zvinobvira kuti wadza sekuru saka ndabvira kuti ii ngatibvira kuzwawo kuti ndakaromba here. Mambo. Iyi nyaya ichada kudzosa kudarika iyi. Yakamira sei? Ava vanhu ava ka. Murume munhu uyu ndiye akamiririra ubamba kutambira kurapa kwemukadzi uyu. Imwepo hanzvadzi yenyu yobva yaroorwa ndizvo. Mukwambo obva amiririra kutengera mukadzi machira, mabanga, zvese zvese zvese. Wabamba wacho asingazivi. Unoitonga muchiti kwakutoenda naye mung'anga kugadzirisa kuzorwa mafuta emapipi zvense kamani. Sekuru ndiye. Ndiye asi nhasi wandirambira kundiseka chaizvo. Saka imi munobati chii? Ngaidzoke nyaya ibude pachena. Iye anoenda komirira mwana asiri wake. Nhasi akuti hwahuroyi handizvoba. Akatambira huroyi hwacho ndiye. Ndiye wakatambira ndiye. Vanhu vese pano handimambo padare nhasi. Changamira ati ndine kwese nemagi handizvo here? Kunani? Kune murume wandizvo? Pamwe ndachashoko wangu. Changamira watoti ndine question mark chamboiongorora. Saka chiremba auya mese muri panditika. Yazi chadzoka futi baba vachadiwa futi kudai. Hazviiti. Waroora mukadzi wotambira mudzimu wekwatezvara uri wega. Nhasi uno hwahuroyi wakutanga kuti hwahuroyi asi masiwiti makadya mese. Mabhurangeti wakafuka. Tengera machira ndiwe. Wakapotika ndiwe. Aiwa shaire munhu ndiri sena. Kana ndati hanzvadzi dzangu dzizo ndakaromba here? Ichanakidza iyi. Kumuti ngatifambe akati handidi. Ngatifambire mangara chotaura akati handidi. Kumangara ka4 kunokurake ka4. Ngatifambe akati handidi. Waromba tizonoba kuoma Imwe chimangara iwo manje. Dzosai kuna mambo kuti wakatambira mudzimu wemwana wedu ukamirira ubambo hwekurapa kwemwana wedu isisu tisiripo bandaunde mudare. Ngaisangane chikapanga nechikabudura ndakuona mukuru namudiki. Waita utsotsi hwekuchenjera kutaura kudai soka. Aiwa isiyo nhau yedu. Tikambobva kuti pamakatambira mashawi akarapa, ngirozi mweya mutsvene yakarapa. Hama yacho yanga iripo ndiani? Hapana basi. Pamakaendesa bandiko kumba kwacho muchiti munhu akurapa. Akanga ambomirira zvinhu zvacho ndiani mambo? Ndizvozvo. Ndiyo ndiri kukanira futi kuna mai wako iweiwe. Rosemary Macheka. Ndiyo ndiri kukanira futi kuna mai wako. Bambo akuenda kotengera mukundasiri wacheva machira. Wopfekedza mudzimu usiri kufukidza mwana waridzi machira pasina hama dzacho ba. Nhasi yasunga. Aimi. Aiwa kana machembere ndikupotsa shona here? Ungapfekedze mukadzi wako mudzimu wanatezvara vasingazvizivi. Anopfekedza mwana wawo waridziwe mwana. Handizvo here? Nhasi wahuroyi wakutanga kuti aiwa waine ndaroyiwa ine iwe ndiwe wakapfekedza huroyi. Ndiwe uri kuziva huroyi hwacho iwewe. Simukai padare rangu. Ambai.